ndafunga kuti ndichimbudaro ndiende. Mama, usiku uno. Malipsi achiri kufamba mwanangu, ndinogona kutobata malipsi ndikaenda. Mutonge muri kudzingwa pano kufamba usiku. Hanzi. Kudziroti muri kutaurika nyaya dzakawanda dzinenge dzichingoitika. Mama, zvamuri kutaura ndikuzvinzwa zvekuti mada kuenda. But kana natsano vanozoti chii? Ngatiti paine chaitika murodhi. Maita accident kana mapundo. Ashibudi. Amoni kudaro. Ini zvanandifunga mama, nandifunga kuti nhasi morara kunoko. Mangwana makuseni ndakuenda kubasa, ndofura ndichikusiya kubus stop. Ndizvo zvanandiri kufunga ini. Ndoona zvinenge zviri nani izvozvo. Untonyatsofamba zvakanaka mama. Usina chamunenge nani. Kushuda kunzo. Kurara. Zvekurara ndaandisiri kuda vanangu. Ndaandichida kuenda. Zvakanaka here mwana? Amai, munongorara. Ininika, mangwana ndiri kumubvira kubasa. Saka amai, ngatichimusanai mangwana. Zvakanaka mwanangu. Zvakanaka amai. Pamusoro kana? Enda zvako mwanangu. Mutokeni bakutongo kuwaridzirai. Mwana pekurara. Urare zvakara. Matsokunaka. Mama, ungagotarisa pasi wanhanzi. Ndakuigirai mapijama. Mopfeka kuri kutonhora mazuva munodzirwa. Nyika ndifana kutora magumbezi enyu, mufana kupfeka. Ndikuwaridzirei murare. Alright. Mama, ndawe nemagumbezi enyu. Kwamusati machinja? Handichinja kana ndawaridza baba. Alright, ndisienda ngokuwaridzirai. Mungatopinde bhizi. Sienda kuwaridzirai. Kana ndese iri pasi. Pasi ndo panosumuka nechando. Unyatsodzirwa. So. Mama, ndizvepilo kana. Makangonyarara mamanzi. Mwoyo uri kumba mwanangu. Kune iko kumba mama kwamukabva mangoshuruvara kutange muri kumba kwoumwe munhu. Aitonzwa kufara muri pano mama. Pamba pemukosha mwanangu. Amanguva mwana wenyu ufana. Kureki mama murara zvakanaka. Tomutsana mangwana kwaidzi. Murare zvakanaka. Alright mama. Mama, watomuka. Ndamuka
mama ndakugadzirira amuka here mama tamuka varara zvakadaka ndarara zvangu alright mama kuti ndokugadzirira chinhu chifanuka kuchii mama mama kuchii mama mama kuchii hapana chimuka ndiwaranyure magumbezi mama chimuka ndichikupetera magumbezi munogezi ezvo ei mama nanhasi here mama handi ndo zvanditaura inini nezuro kuti handisi kuda kurara pano asi makangondimanikidzei ndiri kungotaura kuti aiwa kani ikaingeende kumba mama akatadza kunditora pasaidhi mandiudza dambudziko risati rapera njini mama ngauri kufamba usiku here zvaizoita kuti vanhu vese voziva kuti mai vaenda usiku mungadai makandiudza kuti mwana wangu ndakagadzirisa tikaona kuti odiwa nhere muna futi kundipa kana chigaba chekuitira handinambozviziva kuti mama chiri nedambudziko renyu chipfekai mukwasho asati amuka mama inini ndimunozondiona fanika ndinonyadzisa asi imi muri muno kutikonzeresa kunyara mama chibvise hembe yakatota iyi unogeza mukwasho nyangu muka manje manje